grade 2 andi taidezero maripotika nengi number 1 vakabva vati avhara musuwo ari kuzviziva ndakabva ndangosumuka kwakuita sei kwakutonanga kuti ndafara ipapo andauza ndakunda munhu 1 zvikanzi aiwa Tunje usiriwe hanzi Tunje usiriwe avhara musuwo momberere boko ndakaomberwa maoko nekuti ndakunda munhu chi 1 munhu 1 asi ndandisiri munhu yanga ane nyadzi kunyanya andaimbonyara nezvandaita kusvikana nhasi andinyara nezvandaita ndokusvika ndipedze form 4 yangu. Form 4 yoyo ndakapasa Shona ndine A asi zvimwe zvese aiwa mayu aiwa ndaishona ndakapasa saka imimi naGinimbise mu WhatsApp group tiri vamwe chete. Ini ndonzi Sylvester Tafumana ndiri mutori wenhau. Panapa tiri kunzwisisa kuti tiri kutaura nemunhu anonzi Tunje. Asi toda kuti muchingamidze vateereri vepano paSly Media muvakwazise vave kuziva yakasike kutanga tichitaura nemi asi vamwe vakuita sevakukuziva. Chingamidzai vateereri vedu paSly Media. Vakadi zvenyu vateereri nevatariri vemuno muZimbabwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Isu tinoziva zita rekuti Tunje. Zita renyu chaicho rekuberekwa naro riri paikokeshi nderekuti mazoro kade zveikokeshi. Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Lucky Kapia. Zita rangu chaicho rekuberekwa ini. Vamwe vangadaudza kuti Lucky Kapia akakurira kupi? Lucky Kapia akakurira kumadziva kunonzi kwa Chidembo pamusha kwa Kapia ndoko akakurira. Handiti. Nhoroondo yeupenyu hwenyu yakamira sei muchikura muriko kumadziva ikokoko muchidimbu kuti tizosvika patave nhasi panapa? Nhoroondo iripo yakati kurei. Ndingati ndiri kumadziva ndokandakatanga kugara 1982 ndine 2 years ndokuzotanga kuenda grade 1 1985 ndichiendeswa kuchikoro nasekuru vazvara amai. Zvinhu zvangu zvakatiomei kubva tichitanga grade 1 zvanga zviri zvekutamburira tambiro sezvo yanga iri mhuri yairatidza kuti zvinhu zvanga zvakaoma. Taizobatsiranawo dzimwe nguva ndanofudzirawo mbudzi vamwe ndapiwawo kamari ndanofudzawo mombe. Sekuru vari madonje vari machibage ndatengerwa kashoti. Upenyu uri kufamba ndiri kutoenda kuchikoro. Anambuya vandaigara navo vanga vari sekuru vangu vanga vakadzi vakati wandei asi ambuya vakakura vachindichengeta vanga vasiri amai vaamai kana kuti amai vababa vanga vangori ambuya mukadzi 1 wasekuru. Aiwa ndaichengetwa hangu zvakanaka kusvika ndikure asi zvanga zvingori zvekuita zvekutamburira. Mataura zvekumboti shoti ndazowana kashoti mukuri kuti makambopfeka zvigamba here? Zvigamba taipfeka chaizvo kwete zvekutamba ndo panga pari dzimwe nguva ukatoona chatoiswa chigamba kurova kuti zvatonaka. Dzimwe nguva vaitofamba pasina chigamba uchitonyara unongoziva kana uri komudiki uchiri mudiki dzimwe nguva unyari but nekukura unotanga kutoona kuti ndo zvakazonipa kuti ndichiita zvekufudzira mombe. Ndipe mombe dzenyu ndikufudzirei, ndipe mbudzi dzenyu ndikufudzirei. Time iyoyo pamwedzi yanga iri 20 cents ndichiri kuyeuka tichibhadhara yataiti building fund school fees ichibhadharwa 50 cents yezuva yeye. Mama ndiye uchidza mumwe musi ndakafudzira vamwe amai mombe anditaura hangu zita rawo. Ndafudza mombe mwedzi wese mugwambo wapera ndokubva ndapiwa wakaika taiti kazukwa ka 5 cents kaika kavene tsuro asi tanga tawiri kanga nezi katsuro kaika asi takanga tawirirana kuti vakundipa 20 cents ye bridge yeye ndapiwa kazukwa kaise mwana mudiki hapana chandesiko kazukwa kaika kanokwana kunotenga kashoti kanga chataura kai ndoti pamashops pakipa pane mumwe mudhara aita zvekusona kanga nehomwe 1 pasaidi ndokandikaenda nako kuchikoro ikako. Ndichienda kuchikoro ndaigona kupiwa kana maswitsi kana vaipopa mapopcorn kuti enda kutengesa kuti wanika kamari keschool fees. Uchibva kuchikoro unosvikira kugadheni kunoshanda. Ipapo ndaiona kunge ndiri kuitirwa utsinye but ndiri kuvatenda zvisingaite. Izvozvo zvandaitoitwa zvandakutozviona kuti nhasi zvandakubata nhasi nezvandakudya zvakabva kumasuriro. Ukakanganwa kumasuriro mangwana hauwane hodzi. Saka chainyanya kurwadza pane zvamaitiswa ipapo chii panguva iyo? Inguva yataimuka. Funga kuti iwe uri grade 1 kana kuti uri grade 2 tikutaura zve6 years. Especially kana kune mwedzi asekuru ndaiyoka kuti vaitimutsa na half 3 kunze kwakuda tese kunochena panenge pakunaka hope pai
ronzo kuti Tunje muka handi tinobopa ndaitomboita kuwavenga kuti ndisekuru wangu chaiwo ndisekuru wangu asi rimwe gore vakazoti ndiri pamberi pemombe vakazongomisa mombe so tichikaravhita zvikanzi muzukuru zvandikukuitisa izvi handisi kuitira utsinye ndini hama yako pandichafa uchazoona kuti zveshuwa ndini hama yako ndakashaya kuti mukuru vari kutaura kuti chii ende for sure pavakafa pakatanga kungonetsawo zvinhu but experience yeye yekutakura tumapopcorn netumasweets ndichinotengesa kuchikoro yakatanga kuita comeback again. Training yeye andikapiwa naambuya mudzimai wasekuru kuti takura tumasweets ndotengesa. Ini ndanga ndiri munhu wewe asinganyari ende ndotendewo vamwe medhem wakandicha grade 1 wainzi amai makaza ndiye munhu aindikurudzira zvekuti kuchikoro ndandisingagone zvachose. Okay. Zvachose ndakanga ndiri munhu aitoziva kuti ndindavhara musuwo. Saka group rekupedzisira ranga ndokwaive ku number 1 kwenyiko. Ini ndaita number 1 chibva kumashure. Ndabva ndayoka mumwe musi. Mamuri maripotika. Nengi number 1. Vakabva vati avhara musuwo ari kuzviziva. Ndakabva ndangosumuka kwakuita sei? Kwakutonanga kuti ndafara ipapo andauza ndakunda munhu 1. Zvikanzi aiwa Tunje usiriwe. Hanzi Tunje usiriwe. Wavhara musuwo momberere boko ndakaomberwa maoko. Nekuti ndakunda munhu chi? 1. Munhu 1. Asi ndandisiri munhu yanga ane nyadzi kunyanya. Andaimbonyara nezvandaita. Kusvikana nhasi andinyara nezvandaita. Ndakura. Tichiri ipapo hatidzokerei kumashure. Maichengetwa nasekuru hanzvadzi yaamai. Baba vaamai. Baba vaamai. Chakanga chaita kuti muzochichengetwa nasekuru baba vaamai. Mubereki wenyu imimi akanga ari kupi kana kuti vabereki venyu vakanga vari kupi baba naamai? Chakaitika ndechekuti ufunga pekutanga ndambotaura ndikati kumusha kwedu kuBulawayo. Sekuru wangu ari businessman, vanga vari businessman muBulawayo mumakokowa ndoma vaigara. Saka ndoko kwakaonana amai vangu nababa vangu ndokubva vatorana ikoko. Zvavakanesana handizivi kuti vakanesana nenhau yechi vabva vasiyana. Sekuru akati aiwa mwanangu uya tiri vaviri kuna amai vangu nemukoma wangu anonzi Walter ari kuSouth Africa. Vabva vazviwa sanzu nemashizharo kureva kuti takatorwa isu vana vaviri naamai. Kwakubva vatobva ikoko kuBulawayo kwakutoya kunogara nasekuru kupi kuno kumusha tikatanga kurarama vachitichengeta sekuru vaivai. Tati gare amai vangu vakazororwa nemumwe murume anonzi Njenje. Murume ndoda kumutenda chaizvo. Kuti ndizive kuti hello nechirungu ndiye. Kuti ndizive kuti how are you ndiye. Zvokuti otherwise dai pasina murume iyeye Njenje pamwe kana kuziva change pakutotengesa kwandaita kana murodhi ndichitengesa tuparafini kana change ndaigona kutadza kuziva. Ndiye akabva atitora nemukoma wangu tikatanga kutochengetwawo kutotanga kutoziva kuti ndo Harare kutogara kuHarare nichidza panonzi pazengeza 4 hai. Takapadzidza ipapo ndidziswa nanainzi Mr. Viano nana kuzhazha. Asi udofo hwakaramba huripo hwakaramba kupera. Ende wanga huripo zvechokwadi kwete zvekuenda handinyare nawo. Kana vandikadzidza nawo kana ndikatosangana nawo havandoziziva. Ndokusvika ndipedze form 4 yangu. Form 4 yoyo ndakapasa Shona ndine A. Asi zvimwe zvese aiwa mayu. Aiwa ndaishona ndakapasa. Saka imimi nagine mbise mu WhatsApp group. Tiri vamwe chete. Right. Ndokubva ndichipedza form 498. Ndokubva ndadzoka kumusha. Kuna sekuru kwekwi. Kumadziva. Ndava ndatanga zvekufudza mombe kana wazvijaira inova hobby. Azvibude mauri. Kana ukatowaniwa basa rinenge rakanaka zvinengei. Izvo zvaumbozvioni. Ndaitoona unge kufudza mombeka ndenge ndiri pamusoro zvakanyanya nokufudza mbudzi. Ndapedza chikoro. Ndakutanga futi chi? Zvezviye. Ndiri mukufudza mombe ndiri kuenda hangu mashops ndichitengesa ndapambana ndakutengesa utumwe tundu wangu. Experience ye yanga yapo. Ndipo ndikazosangana nebhebhiri. Achishanda mushopu. Right. Kana kuti kuzungaira here kwake kudo munhu anofudza mombe. Handira kumboziziva. Kutokonza mushe munhu
apa ndina kuvharwa apa. Ndakatanga kuzvibvunza ndikati munhu ichandidira chi ini handina mari and anoziva kuti ndofudza mombe. Sei andida. Ndakaudza vamwe ipapo pamazuva ekutsvetsvana iwaya vamwe vanovanzotsva kukare time yatakakurawo izvozvo vaitsvaga sheti kune mumwe kuti vanosvika kubhedhi imi makaenda sei? Ikoko manje inini ndo kwakuru basa. Ndakambomuendera neimwe bhutsu so ndanga ndakapfeka ndikakubira umwe sekuru wangu wakazoshaya vainzi Sabero. Bhutsu iyoyo yanga yakaita kunge ganda so ndakaenda ndakaiporisha. Uchitarisa musikana achitarisa bhutsu unoti hapana pandaita sindau net-shirt yanga iri yegreen iye anoiziva yanga ine kakora so keblue. Aiwa ndakuonekera sekuru ndo wakati aiwa musikana uyu ari kuda nezvanga ari handambotarisira kuti musikana uyu angandide. Takadanana nguva kusvika sekuru wangu aya vachiri wapeji ndikavati sekuru ndiye musikana wandiri sei wandiri kudaya naye. Munoziva vanhu vakuru zvavanoita manje panda kunyatsopinda into details donyanzisa nomwana ndokwani anoera chii. Tabvunzwa pai yoro kwani uyu abva taura kuti indiwo kwachida venzi kumadziva. Sekuru wangu ayabva kwenya musoro zvikanzi kwachida venzi kumadziva. Kwachida venzi kwakarorwa mwana womuzukuru wedu isusu. Chiona ipa kutangira nyaya apa pane ukama manje. Ambuya uyu vakazvara amai vake ihanzvadzi yangu. Takatokura tichitozivana vachitouya kumba ana sekuru wedu vakashaya inini naambuya uyu vazvara amai vake tisaigara pabonde tichigova zvinhu sezvinoitwa vazukuru madunzvi munogara pabonde muchiguita sei. Ndozvataita naambuya vani manje vauyu pakazoita rufu mumusi ndinzwa uyu akutaura zvekuenda kunhamo. Ukuenda kunhamo kupi? Ndikuenda kunonzi kwanyamvura kwanyamaropa ibhebhi rakudaro kai. Ndikati inini kuna sekuru wangu washaya ikoko. Zvikandakuti iwo zvakamira zvikanzi aiwa isita kuda kutsotsa vabereki manje. Ndikati aiwa ukama ungatadze kuningirikina. Chakazopa kuti chitora nemusikana uyu ini nhau yekuti sekuru vedu vaive vakazoshaya tisataroorana asi pavakamona kuti kana ndiri mupenyu pana hazvife zvakaitika izvozvo nekuti pane ukama. Pane chi? Pane ukama. Kufa kwakatirwadza asi nerimwe sai takati zvaita. Handiti mukuzviona zvinoita zvinhu. Ndokuzotorana nemusikana wangu uyu takagara kumusha. Business ratakatanga kuita tavaviri nderekutengesa sauti yemagodo. Asi musati masvika pakuita business muri vaviri chakatanga chii? Nekuti chakatanga ndisati yekupusha zvingoro chakatanga chii? Ikoko kumashure ndandiri kuuya. Chakatanga ndingangoti chakatangisisa ndakavaka chitakushopu cheuswa ndisandaroora pagedhi rechikoro painzi pachidembo cheuswa chitakushopu ndandavaku ndichiuya muno nguva ndaikwanisa kufamba kana netsoka kubva kwachidembo kuya muno Bindura kunohodha matumaswitsi makilomita mangani? Pane 35 kilometers dzandaifamba netsoka. Ndichiuya ndichinohodha tumaswitsi twangu ndiri secho chechisaga so tumaswitsi tumaputi tumachii tumabhanana neparida apa. Nguva ndikaonawo munhu handinzwirawo tsitsi iwe mufanira kuenda upo wonditakura undisiwo pamufuti ndozosusukidzawo. Chakazopiswawo nevamwe zvokunzi pabvumirwa kuchita chitakishopu ipapo chabva chatsva ndokuzotanga kuda kupinda muno Bindura zvingoro ndakazvipusha ndiudzirwe kutengesa zvani zvingoro zvamakapusha. Chero chokungokumbirawo munhu kuti ndowana dhora apa kana mune muchiite chine chingoro ichocho kutakurira vanhu kamusika vahodha kana nemabhasikiti avo handinondisiya kuprogress handinondisiya kuerodro kana kutrojen chaiko uchipusha chingoro kurova kuti iwe ukapiwa $2 ka dhora wopa munhu wechingoro iwe bva wasara nechi neyako kurova kuti wasara nedhora padhora iroro. Ndo pane mari yauchadya iyoyo mangwana kuda kutsvaga chi. I remember ndakamborara pamusika muplastic richiri bhawa rekanzuru iri ndairara muchitopinda muchirara mumusika wepachibadza. Yes. Emi yangu yangaida kuunganidza mari inokwanisa kutenga 5 liters yeparafini. Mozidi 5 liters yekuti ndozotanga kutengesa. Nokuti ndichitanga kupinda muno Bindura ndaingoona vanhu vakangorongedza tumabhodhoro tuparafini vachitengesa tumakota kota. Saka pfungwa dzangu dzangomanya kuti izvi zvinenge zvine mari izvi. Madhezi vatrogen yanga ichiri kupa vashandi vayo parafini. Kushuwa mari yabva yakwana ndikafamba netsoka unotenga parafini kutrogen. Koko kuila lift. Mari yacho panenge pasina. Ndanga ndisitorina kana mari inokwanisa kukwira zvavo zvakatooma uye uchikwanisa kubva kumadziva netsoka 35 kilometers
uchidzoka muno Bindura nitsoka apa padhuze kapa ukambaira kao kubva pano pamusika uchienda kutroject padhuze padhuze chaizvo ndobva project yaita sei ndakuoda parafini ndakudzokera kumusha ndokwanda kunotengesera tuparafini tuchi ndokubva inini mudzimai wangu uyu ndakaita kutizisa ndakaenda bahu pakati peusiku kumba kwavo zvazvo musingabereka zvatakakuratinzwa apa pamba nemakilomita futi right ndakasvika nofunga dzanza kuma9 hapana kuitwa naro here pakuti anga kuda kuramba iwewe kana watoramba shamwari kubva inini chitosiyana nini asi kamwe kakuti akandiramba ndoita asi apa ukuita ngosirunga nyengera asi uchimuda inini handisina chokwadi chekuti bebhiri kunyatsondida here nechikonzero zvanga ndiri nezvanga ari handiri zvinhu zvaishoresa zvakanyanya zvokuti kana vanhu vaitoti uyu musikana ari right waizita ada Tunje zvokuti ndakasvika patime yekuti ndikunoroora dzimwe nguva ndakatomboda kuchema so ndasekwa handiti mumba munenge makagara kapanonzi mukwasha ngaauye aonekwe. Ndakaenda neimwe shamwari yangu ainzi Daniel akazoshayawo zvake tichipinda mumbaka vanhu vese vakatofunga kuti dzimwe hembe dzanga ndakatopfeka ipoka dzanzi dzekutokumbira pamusuwa makaenda kunoroora musuwa ndaenda kunoroora iyo mari yekuroora yakaungana sei zvazvo yekunorora manje ndakamutizisawo tava tari madonji taane mudzimai uyu tichitengesa tuparafini tichikunganidza chi yakanga ari mabhera cheki but tichiri kueka kuti yanga iri 16,000 but tichipinda mumba shamwari yangu ye ndiyaitariswa achitodzi uyu ndiye mukwasha hangayo aiwa hapana kuna Tunje aiwa zvataurwa zvikachitiratidza zvimwe dzava ndo vakwasha venyu ava asi mukwasha wenyu chaiye ndeuyu munoziva kuti bhenji rese ndakaona chicheukana so ndakafila guilty musikana wangu akatanga kutoita kutoda kuchema zvokutoti konzi mukwasha wenyu chaina ndakutomorisa makadenyana baba pane kunge kuti unyatsoti apa zvishwapa ende zvandiri unongochibvuma zvandiri zvionekawo zvishoneko chitozvoona kuti hazviite ndokubva tagara ndokubva tatanga kuita zvokurima donji ini kana kunosakura chai kunodedza unosakura ndainzi yausakura ndaiti unosakura ndichitowanawo something tikatorima donji redu tisakatotanga kutoita 11 bales donji muarea iyoyo tikauya pabatana 2 bed super tikauya nemudzimai wangu tikanotenga tumwe tumasofa so tukatune tumapuranga ekuti ukagara ukatadza kugara muchekai kugomora nanhasi tiriko alright zvadaro ndakuuya nezvinhu muno Bindura ndichibva tuparafini ndanda kuti ndikahodha tuparafini turoje ndandisadzokere kumba ndakunogara pasaidi natm pabuilding iri apa ichitovakwa ndakugarawo parodi ndichitengesa ndikutona zviri kutofamba kaizvo tuparafini turi kutengwa koko ndokubva ndazowanawo mumwe muchinda akandidzidzisa kubika roiko kugadzira roiko chaiye iyoyo ndaigadzira zvokutoita roiko chaiyo ndotona ndisanganisa flawa dzangu didi ndakuto kwese kuna namaondaro nirushinga hakuna kwanisinga zvokunobata mukumbura ndichifamba netumabhaketi roiko ndichitengesa ndotona life yakuti ndakutokwanisa kutosvikawo pamandakatakura nyama pamusha saka pasati pakuwanika nyama paidyiwa chi changa chiri chikafu cheduka munguva yezhizha taitopembera mubora nderere toyanga iri nyama ichi ipamba handiti ukaroora unobva wapiwa kamba kako kutiwo kunogara umu chinobikirawo kwana mbuya vakaurayiwo kana kambudzi ukapiwawo kana kahuku ukapiwawo kana tumatumbu nenzondora taiva nemufaro usingaiti taiva nemufaro wakanyanyisa ende panguvayo unyatso ndo runonzi rudo asi mubora nederere zvezvo kungodzura zvezvi ndo yakanga iri muro yedu kana mazoitawo muchirimo taigara tangogadzirirawo topfushawo tumufushwa tweduwo kuitira nguva yekuti zhizha parine raenda mane supply tane supply yenhingi yemufushwa yemufushwa saka takagara nekugara ndokubva ndazopindwa nemupfunga ndanakirwa nekutengesa parafini munomu tiona iri kutengwa kubva ndazopindwa nepfunga kuti kuti kambonotsvaga imba kubindura hazviite madhamu akamboti aiwa hazviite iko kuti andavaka katuru mukedu kataigara kumusha ikoko zvokungotamburira ikoko kwanga kune bankuru vangu anovanga akarova sisi wamadhamu wangu ndiye akazondi bamudiki uyai ndikupei rumu iyi mugare kuno vainzi atambwa naye ndiye munhu akaita kuti ndichiziva kugara Bindura kuti inogarwa sei
uya ndikupai rumu mugare namaini ndakamboramba kusvika ndaudza inini manje ndandiri munhu aizvinyarira asi mudzimai aida ini ndaingoti ane zvandiri izvi ndozoda afoshuwa tikauya tikawana pekugara mushe hatinambotora nguva takutokwanisa kuwana mari yekuloja tautaudzi banguru tasumukawo matichengeta rega tingo zvanzi aiwa mukadaro hazviite asi vakazongoti rega ndivasunungure vanavo hatina kubva zvokunzi ibvai nemukoma wangu takabva tega takunogara tichitanga kugara mumba imomo ndakafara chinhu chandisingakanganwe pandikatenga push tray. Oh yeah. Takabva neko ndakafara kuti unge kana tenga mota isara pasi ndaitenga mujuro ndakaenda kumba ndakaisa apa ndikada kusvika ari masikati kuti property vanhu vachiona murodhi munoti taita zvekuisira maplate pacardbox ndakasvika madzimai ndakangoita lakiro ndakasvika mudzimai aripo ndichisvika ndichigadzika ndakatarisa uri aiwa ndakaita kunge ndichasumudzwa vachifarirawo futi kukiswa nokukiswa kuti maiwana kupi mari matenga push tray ndatenga push tray kumari maiwana ndiri kubvunzwa kuti mari waiwana kupi nekuti ndiri kuzivikana kuti handiite sei handiwane mari apa munongoziva mumba aiwa upenyu hwokurara pabonde ndowanga uri chi kana chinonzi metress taasingachizivi maitofuma muine writing pad inenge aiwa kunge bhuku paunomuka unenge ndokaziya kakalife kacho saka ndiri kudaro kepushing train ndokazivawo same WhatsApp group saka tatenga kapush tray kedu aiwa ndikutoona vakutoisa tumanewspaper so kapush tray katanga kaiswa tumanewspaper pasi unatsoka folder uchikapeta nekumakona kachiteedzera chi pavaisa tumanewspaper ka indaitarisa kuti ada urongedza chii maiwe futi noti panga pasina kachada urongedza chii asi chafarirwa chini paiswa tumanewspaper pakatorwa madomasi nemavegetables abaitwa sei noti anenge ari maplates maviri nemakapu maviri gumbezi aiwa izvo zvatingazotaure gumbezi rinenge ringoriwo wani rekudhonzerana saka takura tuparafi ndiyo tukuita tukutengwa nerweko yakutengwa ndokubva tazogara yange ya 2002 ndabva ndabatana nemumwe shamwari yangu anonzi Givi Tumozo ainzi Givi kana kuti Gift Mungororo tabata shamwari yati joint venture munoziva chakapa kuti ndibatana nemukomana yetiwirirane yakanga iri nyaya yeuderera ini takamubvunza tikutomhoresana patirete patiema ndakamusvikira achitengesa tuma Everest ini ndakabatawo futi tuma Everest ndondangoita ndireka bhegi yangu yanga iri nhava yebenzi amuna chaishaika imomo changobvunza munhu ichi kana katoothbrush akandinako kutengesa maEverest ndabudiso yangu tototengesa ipapo panzvimbo iyoyo ndandiri munyowani pakutengesera ndikungotarisawo handira shangwari ndikutoona mufesi wangu yakutotengesawo ndasiriwo padhuze ndamboresa kanya zviri sezvi akutondibvunza kuti ononzani ndinonzi nengi ononzani inini mai ndaida kubva ndaziva munhu ka kusvika mumongo ndakatanga kumubvunzisa zvakawanda iwewe saka uri mwana wokwani baba wako vari kupi amai wako vari kupi yabva tanga unisana kuzvanzi ini baba wangu handivazivi ndikati uri mabi yangu ini ndakutomuti ni wangu chi handivazive takabva tawirirana zvimwe zvise iye abva auda kutanga kuda kutochema kuti auti ndatowana bhuru yangu ane maona kwakitsi kunorasirwa marara kumarara uku but ndokwatanga taakuswera mumarara tichinonga zvigubhu zvokutengesera vanhu chero chatangoona chiri kungodawo munhu mota dzinorasa marara dzeziri kuuya dzedzeka waifarira mota inorasa marara iyoye pamwe iri kuya yakatakura tsvina but wainzwa mwoyo wako kufara kuti yauya mota inorasa marara munonzwawo sei tikunonga zvigubhu chero chandanhonga pari kunhuwa akumbonhuwa here unonyatsonzwa kuti panapa kuno akuite idump side kureva kuti dump side ndo inorasirwa mweya yakaipa yese kuona chinhu chakuraswa kureva kuti chaipa saka kureva kuti panguva iyo nesota ndakaraswa asi mwari nekuti anyasvi tabata nemuchinda wega takatanga kuronga tichipanana pfungwa kusvika naiye atozororawo ini takuti takutosumukawo ndakukwanisa kuenda mushopu nchinotenga bhutsu inini apa pamaenda kudump site mudzimai anga atopa futa anga apo but panguva iyoyo kana asingatoti azvizivi kuti tinoswera madump site ndakatozomudza ndasingatoti azvizivi aizongona zvimwe zvacho zvaizoita nyanya
Noti pfungwa yangu yaizongoti anogona kunditiza. Alright. Kuti nhamo iyi yabva yanyanya yabva ita sei munhu yakaita sei. Zvimwe zvacho aizongona mari isaipo handimaona ndakabvunzwa kuti mari yepushitire wana kupe kutenga pushitire. But parafini ndo yanga yakundikavhira. Sauti yacho yemagodo muno ndakaitengesa. Vaindituma ndaitu. Chero afunga ungotituma ende munotora Tunje. Ende munotora Tunje. Ndokubva atazoti shandei. Ndobva ndavhura ka tuck shop. Pakumadziwa kezvidhina chaiko manje. Patikazoita mwana wedu kutanga anonzi Tavani. Madzimai achigara vakugara ku tuck shop. Ndo pazvikatanga kutaka kunenga kuda kusumuka. Kuti takutokwanisa kutoningirikina. Ndo patadzoka futi kumadzeta tabatana neshamwari yangu yeyi. Tatavhura ka shop ka tuck shop ipapa. Nana asi shamwari yangu ndo mari. Tatazo split takuti iwewe chita sei iwe warora inda rora. Mune takaita mune zvakanaka zvisine nanhasi we are in good books. Iwewe chita kwako indichita kangu ndokusumuka kwatikaita. Ndauda kuuya kundizotanga kuzotengesa izvo maplastic izvi zveplastic way. Ndaenda kuHarare ndaitengesa masandaki. Ndaigona kuenda kunoda masandaki 20 mapera emasandaki aya. Totengesa paroad apa opera. But wanyazonoti ndaina kunoda 20. Mari zhinji yaperera patransport. Kuti handina capacity yekuoda zvinhu zvakaita zvakawanda. Ndokubva ndaita vamwe sekuru vangu vabva vandikweretisa mari. I think mari iyo iya pari zvino inge iri 100 US. But muzoku ndikuona neshungu. Mari iyi unozondidzorera. Sekuru iyo vandinovatenda unonzi Munyara Dzikatumba. Ndakatanga kusumuka mbichana ndakutoti ndakutohodha. Ndaita zvokufamba nesaga so ndakatakura masandaki iyo anorema. Zvokuti ndakanga ndasvuka. Nditengesa masandaki unoona rushinga uku zvimwe ndisiya ndakweretesa ndikutodzoka madam maribvu iyi. Masandaki amenda nawo apera. Ika mari. Ndo masumukira tikaita. Tabva ipapo ndakuona vanhu kutengesa mabhaketsi. Ndakati sorry ndajamba. Ndakazotenga kamotikari. Kandikazotenga kekutanga kubva mumasandaki aya. Ndobva ndatanga kuhodha tumakapu mukombe chichichi ndakutengesera mubhuti pamusika apo. Azvi kutofamba zviri kutotengwa. Ndakaita anofunga 2 years ndichiunganidza zvinhu ndaiunganidza zviri zvinhu zvokuti nditange kuvhura shop iyo yekutanga yeyi. Ndofunga room iyo iri apa yakazara. Ndichingoningira madam akati zvinhu zvawatisa izvona izvo. Ndikati aiwa don't worry. Veranda iri rikazara. Tataisa screen rikazara. Aiwa tiri kungodaro chete tungodaro. Svika takukwanisa kutovhura shop iyo iyi. Shop iyo ndo yakavhura mamwe mashopa aya. Mashopa amangani manje? Mashopa ati wandei. Mune 3 kuHarare iriko imwe futi. Right. Saka tadaro. Mashopa esa ari kutengesa plastic way kana pane zvimwe zvinotengeswa imomo? Plastic way chete. Okay. Plastic way yacho inosangana nezvekumakumbo futi bhutsu chichi nemapoto zvesimbi totengesa futi zvimwe. Ndingangoti isinotengesa midziyo yemukitchen. Ndiyo yatinotengesa. Kana magambusi totengesa marincoats totengesa makula box totengesa zvakati wandei madishi mapandishi totengesa zvese. Ndikuita kunge ndoti manye ndakuya kuti ndizokwanisa kuzovhura security company. Ndizondane security company. Ndakaisa vanhu pamusuwo. Kuti vanenge vachicheka marisiti ndikati unongocheka marisiti. Mukugara ndokuzoti vanhu vangu ava ndikangovatsvagirawo mauniform avo. Kusiyana nevanhu vari mukati. Ini ndikuti ndigadhi. Saka ava vari mukati vane uniform yavo ngaachipfeka yechigadhi. Ndofunga ndangotanga navo vari 2 nai vari 2 magadzi. Ndobva ndanosonesa ndi mauniform kuHarare. Ndobva ndapabva pfeka ndione vakafitwa. Nayo vakutoti vanhu manje ndo vakakonzeresa kuti ndivhure security company vanhu. Nemapurisa nemasoja noti iwe wadiko kuvhura security company iwe. Wagona kuchenesa vanhu nemachenera vakaita zvine mari. Panguva yandambozvitora sezvinhu zvine basa. Ndabva ndaudza madam kuti timbotry. Ndabata shamwari yangu ndatanga kuregister company yesecurity ndaregister. Apa ndisati adombowane plan ndaregister ndetuma iyaya vega. Ndaregister company. Zvese kuzimura ndaenda. Taxi enda nayo zvikanzi neshamwari yangu chiita mauniform akawanda. Umbotry. Tabatana pai. Tatsvaga vamwe vanhu vanokwanisa kutrainira vanhu.
vanhu vakutotrainwa mushe takutoona security yaku todawo mugadi pana tatotorwa kambani yaku kuno kutatorwa ikozvazara semaonera mukaita patikaita pasout paipa takaita pasout yevanhu 27 ipapa vanhu 27 vakutomhanya mumabasa saka security company yedu yakura yani vanhu vashandi vanganizva almost 120 something pamukutanga papa vanhu vaviri apa muri kusevhisa makambani chete here maindividuals inoshandawo seiyo makambani zvese nemaindividuals isi tinongoti kwatangodedzwa yese imari hazvinei kuti mubindura kana kuti kumadziva kana mukudzinga makudoka ndomukuwana mundu nongochimaisana rogudo nogona kuti pana panorimika saka isu hatisarudze tinongodedzwa chero kupi Kariba, Blawayo, Mount Darwin, Madziva, muno Bindura, Harare tiriko esekitika netunja makosi ngatidzokere zvekare kumashure matenga mota yekutanga handiti sa iye zvinhu zvipane business mota dzakusvika mungani mati mota dzakawandisa atingambodzipedza mota dzapo mota dzati wandei marori aripo hakune dzimwe dziri kutouya futi sei mota dzakuwanda dzinokubatsira ichi mota kuwanda kwadziri kuita sevanhu toita zveplastic weka ndingangoti kutakura madhishi ndogona kunohodha madhishi 10,000 anoda rori yakakura kureva kuti irori kunozvitakurira madhishi ayo 10,000 imwewo ikunotakura mabhaketsi futi kana 10,000 saka hatingaite matrips akawanda kunokuve security vakudawo dzekufambisa madzimaiyo isi tabudawo vakudawo mota yawo yekufambisa security saka dzinenge dzitori shoma iye zvinezvi mbane mashopu ati one day masupportwa necommunity ipi mimi ndoda kutenda community yemuno mubindura ndikakangana kuitenda hapana zvandinge ndaita nekuti ndivo vanhu vakandisapota havana kutanga kundisapota ndine shop community yemuno mubindura kwete vakatanga kundisapota ndiri vendor ndichitengesa parodhi ndopa vakatanga vakandiratidza kuti vane rudo rusingaite community yemuno mubindura kusvika ndichivhara kashopu anoti wane shopu ikozvo vanhu vese vangoti endotenga kwatunje and nekundisapota kwawanda ini ndinodzoka futi bheki kwavari tine mapromotion atinoitawo tombovapawo iwo haungoramba uchingopiwa chete kandiro kanoenda kunobva kamwe saka ndoda kuramba ndichitenda zvakanyanya zvikuru sei community yemuno mubindura kuti ndinzi Tunje ndizikanwawo semunhu ndichipfekawo bhutsu ine tambo isina kana kubvaruka vagari vemuno mubindura saka ndifaniri kana kuvarasa kana kuvakangana kubva mazuva echingoro mazuva eparafini mazuva ekutengesa turoigo netumatemba netusipo mama ndifungisa takambosungwa neshamwari yangu yeye takazenge takuita zveshuga futi hatingazozvipedza zvakawanda shuga maita sei hatitaurei time iyoyo yange ya 2008 shuga munoziva kuti shuga yaisungisa kubatwa wachitengesa shuga yaisungisa pati kuudza munhu azvarwa izviko zvinezvi kana shuga inosungisa pakudii shuga yainetsa ndokubva kwauya yataiti price control yaikondora mashops aya saka yaitoka yamatm paitwa queue yekutenga shuga saka isusu taitawo zvataita kuti nguva nemukana undaigona kubuda kana ndine 10 makesi kana 5 makesi eshuga tobva tadzoka tobva tatanga kuitengesa chi parodhi shuga yeye tone shuga iri kutotengwa tavhura kashopu kaya paitwa queue futi vanhu vachitenga shuga mumwe musi takaita 10 tons dzeshuga tapiwawo nemumwe munhu ainzi Kumbirai neainzi Region vaona kutrustika tikapiwa ne0 deposit funga 10 tons kureva kuti 1000 cases guys enda unotengesa mozo yani mari tava tazitengesa zvapera dzekuti ndopaiti rate yaikwira ikakwirira ukabata mari waita mudumbu ndokubva ndatengesa shuga ona bvaita queue yabva yapera shuga yese ndikati neshamwari yangu wanga achitaura anonzi Gife zano nderei toita sei zvikanzi ande kuMozambique tinoodha sipo inonzi Sabawo ndopakatanga kupinda sipo yenzi Sabawo neyanzi Kasuku neyanzi Takasa tati andei ndo mazuva ainzi nagono
ukangoonekwa une mari yakawanda zvezizvi waisungwa ubvunzwa kuti mari waiwana kupi. Makambo haya munhu vanhu vanoverenga mari uchivabhadhara futi vanhu vachidikita chu mari mabhokisi efodya aya taigona kuhazaza akaundi 4 nemabondi vanhu vachisunga mari vadaisa mari mumamuna akabvazara mamuna kemairi takutosungwa tatogezageza takusungwa kuenda kuMozambique taenda parenge Bindura pakwaya bhazi rekwakazi ko ndaiti akakwidza mabhegi emari padenga haana kuziva kuti munechi imari ini kana nanhasi kuti ndizvifunge kuti mapurisa akaziziva sei nanhasi anisandaziva mabhegi aiswa tatogara zvedu ndopakatanga kuya nemapurisa edu emabhasikoro aya vangoti vheni bhasikoro bva ngosvika zvikanzi raiti vanhu nemabhegi akwira padenga ndanani andikati ndini zvikanzi dzikai uye zvikanzi akomana masungwa mabhegi dzikisai mabhegi anei mabhegi aya ane mari ande kukamba bhazi tatoburutswa mubhazi kuzvokuenda kuMozambique zvatese zvatopera takasvika mukamba achinzi apa vhurai kamba ese mai we uyai muone kuungana mapurisa ese uyai muone kudai imari kei imari apamba nenhamba zvakazoita mwari wedu mapindiro akazoita yanga iri nyaya yekuzikanwa yanga iri time yemabhesi kana ndiri kuti time yemabhesi ka maelection ya2008 mayouth aita mabhesi kuti vairara mumabhesi saka inini Tunje ndini ndaisupply mabhesi chikafu wakumana vemusangano weZANU-PF ndaiva pachikafu pa2008 saka ndo maponero andikazoita zvikanzi uyu anobatsira community uyu ndewedu mari iyoyo ndakaidzorerwa yese yakakwana hapana kana sendi rakabviswa ndunyepo zvikanzi aiwa vasiyei kushanda kwavari kuita vakutoshandira community for sure taida kunohodha mari yaikwanisa kunohodha 600 mabox esipo tikaenda tikanohodha tikatotengesa sipo dzedu ndo zvimwe zvacho mafambiro azvikaita iye zvinezvi pane zvinhu zvavepo handitika mhuri yavepo ramangwana renyu imimi muri mumabhizimusi imomo ndezvipi zviri mupfungwa menyu nemhuri yenyu imimi? Isu nemhuri yedu tiri kuema high always, tiri kufunga zviri mberi. Tine mamwe maprojects atinenge tichiitawo zvokuti unoziva munhu anofarira kuda kuita surprise hauzotaure. Tine mamwe maprojects anenge achiita tengitoti zvosvika gore rakati zvinenge zvabuda zvaapa. And ndinofara chaizvo kuti mhuri yangu nemudzimai yangu vanondisapota zvisingaiti pane zvese zvandinoita. Vanondisapota zvakanyanya. Especially kamwana kangu kamusikana. Kutongodai Mwari amuchengeta. Anondisapota. Mwana musikana ka mudiki anoita kunge ndiye mukuru. Muchaona pane mavideos vachiita madrills. Mukomona achiita madrills munoramba kuti akangoreka ngodate. Ini zvikuita ava indozvigona ini. Unozvigona zvekusekiriti. She support me always. Unozvigona here zvikanzi andozvigona unotrainwa inini. Ndikati aenda hako ndaramba mukana. Atienda hako muground. Abva anotrainwa. Ano perfecta zvokuti mabi akewo akaona ndasaririra bva mutera. Saka ndikutora dai ndikuona ramangwana riri nemhuri yangu ndikuona riri right nechikonzero chekuti ndikuona yo mhuri yangu ka vari kuti supporta zvoti kana inini kana ndikanzi ndafa kana ndikandarwara ka handinyanyochema. Madzimai yangu kwandinonohodha vanokuziva zvese zvandinoita nesecurity vanoziva zvese. She know everything. Tinotenda. Iye zvinezvi muri kuziva kuti makamboita vhenda makambotambudzika. Imimi pari zvino zvamunoitawo sevanhu vane bhizinesi zvinobatsira community. Tanzwa mutaura kuti makambe muchida mazuva emabhesi muchita sei. Zvimwe zvamunoitawo imimi sevanhu vane bhizimusi ravo rekurangarira vana Tunje vakasara kumashure kuva tiri kuenda kumarara. Pane here zvimwe zvamunoitawo zvamungada kutizivisa? Zvakanyanyisa. Tinopa mahambasi kune vechikuru vanhu vati kureri. Tinotora chero munhu hatitarise kuti bato ripi. Chero munhu tine mahambasi. Last time takapa mahamba anosvika 100. Mahamba aya akanga ane 2 lita yemafuta, 2 kg yeraisi,
2 kg yeshuga, bhari sipo, maspaghetti nesipo kugezesa. Nofunga mboda unyosa katorika grocery by 100. Ngoti oine vanorarama neurema tinovapa futi. Nevanoita zvebhora, mayouth emunomu vanotamba vanoda kutamba bhora, aiwa majezi tatenga. Tovatengera majezi. Tengera majezi kana bhora. Zvese tinotenga. Kunyanya nyanya mumarufu. Ipapo nyararai. Ndo ikoko ndo munoma kutozikanwa kuti ukaitika rufu Tunje amakosi ndiye anouya nemota dzake achitakura kuisa kunhamo, anotenga chingwa chake, mafuta ake, shuga dzake. Atinei kuti ndiwani. Isungoziva kuti parufuka. Rufu haruye munhu wakagadzirira, ndosaka ichinzi nhamo. Nhamo inokuringata sei? Muenzi auya. Saka tinogara tichingoita machipi ini mumarufu. Atichaverenga. Ndo madzokera tunoita back community. Aiwa tinotenda nehurukuro yamatipa izvi toda kumbotaurawo naamai. Aiwa taurai nawo. Yakasunungura. Uyai mutaura ndinobva erekera. Aiwa garai ipapo. Vanhu vanofana kuona couple manje. Uyai mutaurwe nawo. Patataura nababa mama akateera vanga vachingoti ushu anobvunza anonzi uyu. Uyu anonzi Olevel Chidavaenzi. Anobva kumadziva muvhireji rwachidavaenzi. Chifu akari Mutumba. Samuri kunharaunda yekwamutumba Ndi nharaunda yekwamutumba uko. Ndobva mukomana uyu auya akasingoti chiya pana anogara ngati chinyepera Tunje akasingoti chi. Mukomana uyu ndakaona naye muna 2001 tichibva tazorora na 2002. Ya mamanya koko Kuroora takuona kwaakanetseka kupinda akati chipa akauya nenyaya yerudo Ari kunyara kuti akakonzwa. Mukomana akauya ndichishanda ndaye mushopu. Achiuya akatanga kuuya musi wekutanga zvake mushopu momo havakawanda. Vachingofarawo zvavachingomhoresa. Ndobva vazodzoka wega. Ndobva handikonza. Ndobva ndamboramba. Ndichitarisawo kuti ina varuramba vachinzi unoita amaripota tu manje tikuramba chitsvaka mubvunzo mwachete akati chi kufarira. Mazuva ekutanga ndakamboramba musi wekutanga. Ndakazobvuma musi wechi3. Ndobva ndamudza ndakudawo. Ndokubva imba makadiwa. Mimi inini pandikadiwa ndakafunga kuti kunyepa. Ndakangofunga kuti shasha ida kungoti munhu asuduruke padhuze pangu anganditaura kuti andidewo yeye. Asi panguva iyo handiramborara ndimboda kuti ndinyepe. Madiwa nebhebhi rakanaka. Ndakati kunze ngakuchene ndakudzokera futi. Maida kudzokera rodi? Noti bhebhi rakanaka iri. Kuda kunyatsogutsikana ipapo ndopandikati rega ndichiita semanje. Ndichirova kataya kangu ndinyatso time yacho iyoka waiti kana wakapfeka mateki ubva wavhura chiririmi chechi. Chibhande chobva chakabudikira panapa kepi wairwa chibheki. Iyo yanga iri kutora mabhebhi. Ndavanda plus zvicheni. Nezi t-shirt rakanzi 50 cent apa rinenge riri zihombe. Zvandataura apa ka changu yanga iri kepi. Zvese ndezvokumbira. Aiwa. Ndava ndanoti ward. Ipapo ndandabva kunobiridzira vamwe vamai kugarden ndandine muchana. Ndapiwa chimuchana ndasvika ndatenga koko yake inopisa neyake nemabhisiketsi ainzi machoice assorted. Saka ndoronyatsa kuti achabvuma here kuti tidye tese. Ndatenga ndagadzika pako ndakati tirori ndikati ndivhurire yabvavhura ndakati kungovhura ukanikata drink ndakadzwa mwoyo wangu uchifara ndikati apa ndatora ndadiwa nemwana akanaka yabva yapera. Amai ndobva mada munhu paye imiwo madzokera kumba muchiti mafungei manje. Ndagara pashopu ipapo. Saka iye ndaitobva kumba kwawo achitouya kushopu ndaishanda.
ndobva atatangodanana zveshuwa muyodi akabva yapindirana right ndobva tangotengerawo mafuta bhozi akanga mazipipuzi mamwe anga asingaite kumesoko andimukuona saka ndobva atanga kutengera sipo yenzi Protex yeblack ndobva ndatama mapimpuzi ako anopera ndobva ndamutanga kutengera kemfa yegreen yayi ini ndaishanda kandichitambira ndichomuti acheka kudya kupi kumba ikokoko chipota kuchidya kunoko azvisho takadana zvisho zvoti kana mwana mudiki chaipo tikapazasanyari komana munhu wese anga auzviziva kuti Olivia lake vanodanana so zvapinda munzeve memurungu wangu kuti musikana yarushopu yeyani mukomana dana naye haachambokonzentisa nemakastoma chichii murungu wangu ndobva auya mva andibvunza ndobva ndati kana shamwari yangu ndati kana nemwe mukamutarisa imwe wafunga ndikadai nemukomana yeuya ukaona umombe saka ndinazvirambawo ani baba anga singagare papo murungu wangu aita zvokuya nemaodhasi achingosvika musiya ndobva akanzoramba nzwanyi vanhu mamakuva vairamba vachiita sei vachitaura ndobva asvika bvaudza vabereki vangu bosi handiri kumwe chete kubangu ndobva yabva vauya kubasa kwebva ndibvunza kanzi aiuta musikanzi wanzi nomukomana kudana naye mukomana nofudza munhu asina kati kana baba mukomana wangu nditicha kuvharira baba ndodana naticha ndemukomana wangu chichina saka mumuso pangu katosvika kuti muna arimo achionwa tii ava vakangoti kana ivo vakamutarisa ka havana kuzvifunga kuti angava mukomana mwana wavo anga angoshorekawo anga angori kamiri kadiki akangoshoreka-shorekawo zvimwe zvimungoza kamhunguru mushopu unongo chingopenya-penyawo zvako ndobva vatopedza nomati zvikanzi kovi ndiani kati baba shamwari yangu kati lakawo ndobaba mwana tomupa mainterest chichichichi mba atoperedza bwangu tese kutodzokera paipai ndabva ndazobuda basa buzazora nyaya yange yakunetsa ndazobuda basa panenda kumba ndakazoita nhumbu ndakumba kwedu mukomana wangu akaramba achase achiteera kumba ndaita nhumbu ndobva ndazoti akabva achida kuti uuye but mari yekurengeseti apo ndakati hazviri nditizire akati amanje kana watorega kuti nanasika ndinumbi yachebva atosara komana kane zvivintu ada mukadzi wake kuti watosara kumba kwenyu koko ndizvifunge havanzo ndichachikutora saka izvi zvake zvokuti aifudza mombe momusi vana vamupurisa mari abva anotengesa kunonzi kugoroko kumusangano masowewo saka karamba sifungira kamari kake mari manje handina kana zambia handina kana matenesi sezvo ndikusvika kumba kwenyu ndita seme funga kai kunobhindura abva tenga matenesi ake abva tenga zambia rake nebhegi rochindisire hembe mbato yabva pamunini wangu ainzi Margaret maneri abva ndatorongedza mbato yakumapasti 9-10 ikoko patatobuda patatoenda kumba kwavo tasvika kumba uko tatagara tikatanga kurima donji kuti vanike mari kundoroorwa tarima donji redu apo paita mari yedu vandatenda ndakangozi munoruo rwakahwana kusungirwa kahwana tasvika kumba saka inini manje vanhu vanga singazivi kuti murume wangu wacho ndohupi anga atobvisa zvese mba atoroora kwakangosara mombe wodzanga dzatira but mari yese yokuroora yese kanga tara chikopai 16 ukozotenge chiri 16 chete baba wangu kanga kashaja mari yanga yakawanda kusambo sezvo mukoma wangu akambenga anetseka pakuroora kakati mwana wangu anogona kuzoharaswa futi namba 2 sezvakaitwa mwana wangu musikana ndakachema ndikaenda kuseri kwemba ndakachema ndikati varoti ndiende here kana ndiregedzi baba wangu angu ndabva ndadzoka mumba ndozoti twangu ndikati rusambo rwachaja haruiti rwakawanda baba vangu ndobva vazonzwisa vasvika pa16 murume wangu mva saka ndanonga imwe mari saka ngesakwane rusambo pozi kuti sotobviswa rusambo wanga abvisa hafu ndobva ndamupa mari yaya yadzoka bheki yanhongwa ndirore chete ndobva apedza rusambo rwake ndobva aenda bva ndisiya bozi ngabva vapinda mumba manje kunzi makwasha sapamba nasekuru wangu 1 hanzvadzi yamwene wangu neshamwari yake naye murume wangu saka ndisangofungira kuti uyu ndiye murume wangu bosi murume wangu akane kamira aiva akangoshoreka zvimwe zviyazvino
saka vasvika vapiwa intro vakwasha zvanzi mukwasha cheshe ndiye yuyu unongoza vanenge vagara vanhu vanotanga kungokwenya mazive kudhara vanhu vaizara mumbose nemazivana vanhu vaizara mukicheni vanhu vakangotanga kukwenya pa zvakangondibata sokuti vatangunyina baba zvikanzi aiwa kaka murume akakana kuchengeta ikayaka Olevel chokwadi kwashacho murume chaimusiri here ka asi ndakangoramba vabereki vangu hangu havana kundiratidza kuti kwashawo havana asi sevanhu vangu vatambira mari ngati zvinogona kuita muupenyu mukoma wangu ini acho yanga akambonetsanetsa mberi apo anga ari murume wake anga ari right aishanda katanga kungondishora bhozi ndanga ndasara kumba umbochengetwi chichi asi ni life yangu ndairarama inge iri right ndaida yakadaro takabva tagara svika ndasunga mwana wangu firstborn vandaziva ndatarwa ndane 4 months vandadzikira kumwe murume masvika ndapiwa imba takararama upenyu tiri 2 mumba imomo zvinhu zvakaoma asi murume wangu akatanga vanotengesa rwekwe achiuya achitanga kuuya nemukaka but life yecheto ndiitira zvakanaka ndicho ndakabika manyuchu so ndakanzwa zvinhu zvangu zvikutoendeka hapana na chinhu chikutombo ndio ataiswerera iwayo manhuchu ndazo aramba achitengesa chindomawo ndaroni achidzoka china mandoni achidzoka ndobva ndazotora sisi wangu ine vakandisira munombindura nokuti munina vagare munomu sa murume wangu akatanga kungotengesa so mbichana chitengesa mbichana zvandazona mimba yekuloja sezvaataura zvekuti ndakatanga kutenga pushing tray ndichirara pasi chichi zezvo takabva mazviri pakazotiwo mei imwe gore asungwa angamboita zvokuti arikambotenga goridhe inombodididi bva azombosungwa zvinhu zvazombooma zvokuti tikanga takushekana chokuti tidye mumba akabuda hake akadzoka mungoziva kuti munhu kana wadzokera paback to zero ka zvinhu zvinooma zvakaoma zvokuti uchifamba usvika pateme kuti kana uchifamba soka wotanga usira ungotatsikwa nemotikari uchitoka cheuka anyaza kuti munhu akutaura nezvangu uyu ndakarama upenyu hwangu akaoma asi apo ndachengeta vana vasisi vangu uye vakambotora vakanga vasisi vangu vaya vakafa nemurume wavo ndobva ndatora vana vavo semachengetero akanga andiita turi naye pano ndatora vana vaenda kugara navo vanosvika kuchikoro neni ndine vangu asi mwari ipapo ndakaona ruoko rwamwari ndakati zvezvemakoponi kwatm zviya zvokuti ukatenga chinonyorera ndakangotenga dhingi rangu reshweps musi matm murume wangu bva atotengawo rake umwe musi bvatangonya tumakoponi so bvatakanda mwari kana vakuda kupindura ka zvinoita kunge zvinhu zvemushonga asi mwari vanenge vakuda kuchukupa tanga tichitengesa patm tiri patm apo tikambenge tine shop bva tazobuda zvinhu zvingota ma-up and down koponi remurume wangu rakanhongwa ndobva zvanzi lakapiya zvikanzi spelled ndakakanganisa kunyora haana kunyora date rabvanzi kandaya kuti akunhonga munhu apo chaida kuwiniswa chai chiri yave cash 5000 yanga iri mari apo imamusinawo mari kumba tandisisina takaomerwa vana vadzorwa chikoro vana vakadzorwa vakatogara pamba vana vakagara pamba zvikanzi ndatofara ndatomhanya pe ndatobva kuna ndatopururudza muground zvikanzi raonekwa hana kunyora date ndobva ndadzokera ndakangoti mwari asi mwari kana vati ndechako ka senge chiri chako makoponi yanga akazara kudai ndobva wachidza munhu zvikanzi yaunhonge ndobva chatenderedzwa futi ndobva chatenderedzwa chidhiramu ndobva zvikabva anhonga rangu ndobva anhonga koponi rangu rakanzi Olevel chidavayenzi zvakashamisa Bindura yese kana neni ndandosindozvifunga kuti mwari vakazvifambisa sei kana mwari vakuda kukupa ndakabva nangwa koponi rangu ini rakanzi Olevel chidavayenzi beso zvikanzi Olevel chidavayenzi awina 5000 kubva ipapo ndakanga ndine zvikwereti munoziva here kuti unoita upenyu kuti unogona kukwereta munhu uchivhara chipande chemunhu uchitora chimwe uchivhara ndoupenyu wakanga ndamborarama iri yechimbadzo ndoupenyu wanga ndenge ndambopinda nawo iwo kuti upenyu kwambo usvika tasvika pauda chame kuti nditengese imba asi mwari kana vachida kungoti azvife zvakaitika ndakaramba ndakatsungira kuti patime yoka eritime ndakati murume uyu kana ndakusiya asi ndakaramba ndakatsungira svika mwari vandipa mashoko aimbotaurwa pakuroora vanga akudzoka manje vanhu vava vari right ava kuti anokuchengetero asi vabereki vangu zvakadaroka
ndinotenda vabereki vangu inini havana kuda kunzwa mashoko evanhu kuti anofudza mombe mwanonyazotambura nokutambura kwandaita ndiri kumusha ikoko ka munoziva kudhara to vanhu vaitaisira mwana wokuti mwana wangu uyu anofanira kungochi kana nyakutombotaura ndiri ticha kana ndichi afanira kungotaura mwana wangu afanira kurwa nomurume anotarisika kuti anoshanda anomukira but ini ndakaita zvinhu zvavanga asingafungiri kundaitorwa nomurume wandaitochengeta bozi mukomana wangu ndaimuchengeta ichokwadi saka asabereka vangu vakaramba vachindisapota havana kubva vambondidzikisira vaingoti nokushaya kwandaite ikoko vaitondigama tawina 5000 zvikwereti zvakawanda asi tokwana ukavhika 5000 iyoyo ndakabhadhara zvikwereti takasara tisina asi amusana mari ngoti yangoti ndiridzowo tichishanda tichitenderedzawo chokubva taramba tiita zveekokeshi nandakuita zveekokeshi nemurume wangu tingatema tiita zveekokeshi munoziva kuti takati tikagara so vakukaya mumwe munhu zvikanzi murume nyanonzi hani kwemi tangatanyorera futi munomubvunza kuti hamumuzive kana munomubvunza murume wangu hamumuzive zita rake zvikanzi amaitunje ndotokuziva munomva ndatokomuchena mebva atoenda amadzoka svikangwa zvikanzi amaitunje murume nyanobvunzani kati murume wangu anzi lake zvikanzi murume nyanzi awina mota zvikanzi indava zvikanzi zveshuwa ndakabva ndatoti mafanizi ndobva ndatoya kunokomba ndatodza murume wangu zvikanzi vanonyepa unopenga zveshuwa katofonera kuchopi zvikanzi lake wawina mota kwafila chipepa chedaily board yezimbabwe yese ubulawayo imota rudziyo Renault quid karenault muroza ndakati mwari kana kuti inhera dzandinochengeta here takabva tahwina zveshuwa mota iyaye murume wangu ndobva atengesa mota iya bosi takachiziva kuti mota ikazofa nyange tikada kuti tifambe nemumota zvinhu zvakaoma hazvimire mushe vanorabhadhira maschool fees mumba muda kudyiwa murume wangu abva atengesa mota iyaye patabhata zvimwe zvimwe zvasasara patasara nemari shoma shoma murume wangu vanti amaiti ekokeshi kai tadi kuronga imwe bhizinesi roti tiiti kama vafunga terei baba vangu zvikanzi ndafunga nditengesa hangu chimasandaki sazvondoziva kuti kutengesa ndokwake ende nyange ndakada kutengeserana naye handitengeserana naye murume chipo chake haukwaneba aindisira matusipo toteka parodhi unorodha kuharare anodzoka ndine boxman asi achisvika iyeka anodzoka kumba totama box kana matatu vanotomuti zvinoite zvikanzi arega nditrai amba atangoti agodha masandaki ake achitamuka kuma5 kuma4 enda pano terminal nomusika yaya kunze kwakuchena obva ikoke kuma12 oya pa10 pepa otanga kutengesa achishedzera achitengesa achitaura zvangu zvekokeshi zvangu zvozvozvo ndobva atozonti mumwe musi ndatenda kuharare nini zvikanzi mama ndaona shop ndafunga kuti nditese hamuti mari ye250 ndada kushandisa chii zvikanzi ndaona shop yekurenda zvinoite vanatomboramba kati aiwa zvite kuti tore kurende shopu mari hapana tozozvigona zvozotopa ndatakataura zviti hobho asi sababa kangoita chivindi mva tatodzoka zvikanzi andozobhadhira shopu yayo ndazvimanje shopu atonomisa chii zvikanzi ndoisa akatanga kusati masandaki tiko pakona sokati ashopuka anomboya shopu yoti noshopu ziwombewombe wesati masandaki pakona kama ndiri kuikekeshi kwangu kokuyoko ndisikanamboyendi kana kushopu ikokuyoko ndizongopiwawo mari akanga achagomusikana aimubatsira kutengesachinyara kuti hamuna zvinhu alright ndobva tatogara vaipai inda ndiri kunda kuita zvekuikekeshi yaita zvekumasandaki kwake masandaki yakutofamba handitona bosi patakatengesa mota yake akabva takatenga airwave yeblue ndobva tanga kuenda mumandari wena achitengesa masandaki ake achiita se shopu iyo ndobva yatozara makazoenda kurini manje mabvunza kana ndakazanga kuenda ikokoko ningi ekokeshi yange yavharwa ndakazenge ndakuchiende apo masandesi masitaranga sauye ndakuenda masandesi ayayi unozonyara wega uzokwanisa kuzvibudisa plus mari yako verengwa kumba usiku yaita yawanda mari yako chachiverengwa ichitowanda saka zvinhu zvemurume wangu ndaimuziva kuti ropa remari anaro tuna shopu iya yatozara memwe ndakuvhura saka nahana sapiki buzinesi kuti zvikungoendeka ndobva vatovhura imwe bva wavhura imwe bva kuti mashopu satase atowanda
votondipira zvesecurity ndombotanga chiramba wakazviramba futi azvizonetsa zvana mari zvichichi mama ndadi umboedza chichi mukutamisa mari izvo ndo zvavakaramba manje izvo kana tichari kuramba ka ndozvinhu zvavakaramba manje zvoti kana panguva yekurarama zuva yavanokwanisa kusaiti wozokuronga zvandisingadi right mama rega ndezvesecurity pamwe zvokuona hatingakwanisa kuita business 1 fana kuita mabusiness 2 muchida mari nekumwe chibuda nekukuku ndabva ndazvishora saka semunhu anenge achiziva zvinhu zvake wabva vangoita nharo vangonotenga mainifomu avo bva vatanga totitraina vanhu voba muground paipai ndichitomboignora zvangu chitomboita izvi zvinobudisa mari zvinobho ndasingoda pano panobuda mari chete ndangoda mari chese ingobuda asi wakaramba uchishingira murume wangu kuti zvinhu zvake zvazvatoita security bva yatoita zvinhu zvautoita se zvautoendeka saka chinhu chandakanyodzidza zvoti kana munhu akasangana neproblem ndinokwanisa kuinzwisisa dambudziko rake enda ari kunyepa kuti haasi mbozi ndakabva imomo handina situation handina dambudziko randisingazive nemunhu akati ndakakweta munhu mari yakati ndinotora dambudziko rake ndoisa mandiri kuti makapfuura nemazviri ndo ndakapfuura mazviri ndobva ndasota situation yekuti kusarira kwaita kuyekunya ndokuri kuita munhu uyu ndozvandaita imini saka kazhinji chacho ndinowanzoti kana munhu asidaroka ndinobatsira but chinozoita kuti vamwe vakuti maproblem kuti vanogona kungouya soka ozati nyaya ndingada kukumbira munhu mari uyu akandipa handimudzosere ndoimwe dambudziko randinosangana machallenges andosangana nawo asi mwoyo wotsitsi wakanyanyisa bcause ndakabvamo dambudziko irorero saka asi iye zvinezvi hatichitarisai kuri neramangwana mimi ndimunonyakuomera kaimimi musingatoti mari ibude saka kumberi uku accountant muri ebhengi rese ndo zvarinoita haudi kuti ungobudisa mari zvisina vada unatsonzwisisa asi zvakanaka asi kuti zvakashata zvino maziso mavi hanzi mbwambiri hadzitorerwe nyama vanhu vanodzodara ndii saka imi muri kuona ramangwana muri kurionawo sei tinoda kutaura muri imi makaomera imimi tinatsonzwa kuti ramangwana rakamira sei ini ramangwana anokufungira vana vavo bhosi ndakuitira vana right ndine zvimwe zvandiri kufunga kuti ndakaitenga ichi chinokwanisa kusarira chichiraramisa vana ndakasofa ipapo ndakatenga ndine mamaini ndine zvimwewo zvimatipa zvandifunga kuti nemastands andirifunga kuti bhosi izvi zvinhu zvinopfuura zvinoona ndinofunga kuti future yandifunga kuti mangwana vana vangu vanosarira vachirarama nepapa semunhu wangu ndichine mari ichiri shoma asi zvimwe zvezvinhu zvamamaini zvimastand zvandongo ndikangoona kuti stand ndongotenga ndongoisawo muzita ranhingi zvimwe kana ndakwanisa kuzvivaka ndozvivaka kuti sezvokateka mabuilding mwana anorarama achichengetawo vana vake kumberi aiwa tapana pamwe ndepekuti kune vakadzi kunyanya mazuva ano vanoti mukomana haana chaanacho mashoko enye edzidziso kwavari vanhu vakadaro wokuti adani mukomana haana chainacho imwe wenye akanga ari mubvudzi wemombe kwa maimuchengeta mashoko enye edzidziso kune vanhu vanotarisa kuti munhu uyu ane chii kuti ndidanane naye kana kuti andiroore mashoko angu edzidziso ndeyekuti chinoda munhu imoyo mwoyo wako uyu edza mukomana wako haana kana kuti anazvo kazhinji kachinyanya mukomana anenge asina mwoyo wako ukanza kuti mukomana wangu haana munotangira mese pafoundation pekutanga terabereko kuti mubereko kuti ndinoda kudana nhingika imba yako yadina rugare kana ausingamude munhu yeyo vakakumanidza kuti ndoda kuti mwana wangu rori naticha mwana wangu rori nadhokta mari haina basa asi chinodiwa rudo mumba inogona kunge mafiriji akazara zvese zvirimo but mumba musina rudo hauna peace hapana naimba ini nemurume wangu nyange tisina chatina changa tisina taidanana zvokuti kana kamwana kadiki ndotanga kapasi nharo dzenyu ndodzifarira saka vanofanira kungoda munhu wako vane mari ava unogona kuona mukomana wako ane mari yake wamudewa hauna hako chaunacho wada mukomana nemari yake asi mba machomoma unogara zvongochema anozoti makonda ndine mari yangu konda ndine zvinhu zvangu kazi ini tona kuti kudananaka zvifuna kuendana
dananai veclass kacho ndizvandowanzo kana uzoti uri teacher uka uchago wako class yako uzoti ako inangu ndasirizonya kuti dofu zvatana baba aiwa andidika ndakangodawo munhu wangu iye kudhara kuti ida mukoma kudhara zvatonzi unofanira kuda mukomana asina chainacho asi hazvisiri zvazvona mazuvano unotariswa mwana wako kuti anofanira kuendawo ndizanamai achita kuti asanasisa kuti udzisa mwana wako asi usazomanikidza chandinotaura kuti munhu usamanikidze mwana kuti daondanana namunhu akati imba chahaigari chinodiwa chinonyakosha rudo kwete mari ndo zvakanyakosha zvandinodzidzwa kuti kana wada munhu wako asi unotangira pafoundation pokutanga mukadzi wakaona mari yako batanidza nemurume yadza mukadzi uri kushanda ka bosi murume wako munda asina chainacho munofanira kuwirirana omubatsirawo pakapari kumuomera kunoti murume vachinga chivakadzi anoti vandirongonzwawo vamwe vanoti kana kuti anga asina kupedza chikoro murume omuendesawo chikoro wopedza wograduate woita degree woseva murume wanga ainayawo yaanoita zveshe yapano kuti vakadzi tiri kutadza asi madasasa mufuture yake mukadzi yeupenyu wake ka haana peace mumba maanenge akazoenda inja ndinongoda peace rudo zvandakatona vabereki vangu bosi vabereki vangu vakanga vangofarira kuti murume wangu anga asingandishungurudzi taingowirira nenhamo iyoyo saka ikosa kundisapota zvikezvisowo nhasi ndiri breadwinner kumba kwedu murume wangu ndiye breadwinner kumba kwawo kuti kana vakasangana nedambudziko vanongofona kungoti tasangana vatongoziva kuti murungu wedu asvika saka ndinongopo vanhu kuti tinodiwa rudo handiti aiwa tinotenda nenhoroondo yedu nekuda kwenguva regai titi baba vatifambise vachitiratidza pamave nebasa ramakatanga muri vaviri muchidhonzerana zvichiita kunge zvisingaite asi yezvinezvi pane zvinoita se zvinooneka uye nezvinobatika saka baba tichataura kuti takubuda yezvinezvi muchinotiratidza ushandwa hwenyu huripo tinotenda zvikuru nekuti tendera kuti tipinde mumba menyu tichinzwa nhoroondo yenyu vazhinji vavo vanga vasingaizivi nesita asingaizivi tatichingoona vanhu asi tine zvakanda zvatadzidza isusu veslime media pamhuri inoi chamuno imimi madaro manje chamakazoitira mudzimai wenyu wokukudai musina chamuinacho nekukutengerai kemfa nekukutengerai mushonga wokubvisa mapimples makazomurangarirawo here kunze kwekungomuroora zvakanaka ndakamuitira zvakakura ine ndichiri kuita rega ndingozvitaura ndakamuvakira musha uno kuharare kune dzimba 3 dzandikamuvakira ndikutora kuti ndakamuvakira nemhuri yake mastendi ari muno mahatitauri kuharare ariko mamwe futi mastendi mota ndakamutengera mota idzi pachishona 2 ndikunyebe ndizvozvo aiwa tinotenda mwari ngaakuitirei zvakanaka nokuti vashoma vanokangamwa kwawakabva asi tinotenda mwari nepaakusvitsai handi zvedu tinoona kumashopu we are impressed when we see young people like you muchiita zvinocreate employment vanhu vese vari muno mapana vandisina kupushira chingoro muno musantaura ndezvarini izvozvo kubva 2000 kunobata 2003 mushaku ndakabva ndichita zvokufudza ndaita zvokufudza matanga embudzi dzevanhu right kuti wese anoda kumushande kupi inini kumusha kwangu chaoriginal kubulawayo ndiri mundevere asi ndakakurira kumadziva kwachidembo kumusha kwaamai ndakapedzera kuonana nababa wangu 1982 ndine 2 years ndokuzokura ndichichengetwa nasekuru baba waamai chisenemu yandoshandise kuti kapira ndeye kwaamai saka inini kukurawo kwakuchitsvaga dzinza rangu kwakuzowana baba wangu 2003 since 1982 makore yasaya usingazive baba wako usingazive kuti ava ndo baba but mararamiro acho kubva ndichikura haanga ari mararamiro aya akaoma ekuti ngoti munhu wese aida kusakurirwa mumunda aingofunga kuti Tunje ngavaite sei asakura Tunje ndiye ngavaya asakura anoda kufudzirwa mombe munhu wese aibva angoti Tunje ngavayafudze mombe anoda kufudzirwa mbudzi anoda kutuma ndakanga ndingoriwo bhini remunhu wese asi ndinonyanya kutenda sekuru wangu baba wamai yangu ainzi George Kapia ino vanhu vose nemandiri kushandisa iwe ene ndiye munhu akandipa nickname yekuti Tunje harisi zita iyo nickname zita rangu chainotonzi Lucky Kapia zita iri amene ndokwanisa kutsanangura kuti rakauya sei
ndakandirika munhu kaita unge kangane musikanzwa saka pachishona chedu kuna nemusikanzwa anonzi nhunzva tunzva saka indaida kuteedzera zvavaitaura vachiti iwe uri nhunzva tunzva iwe haunzwe saka indaibva ndati sekuri nandisi tunje ndomawiri akaita isire kuti tunje kubva ndichitanga kugrade 1 1985 pachidembo primary rangu bva nemukurumbira tunje andakubva ndarisiya zvekuti vamwe vanhu vanofungidzira ndo zita rangu chairo ndinonzi Lucky Kapia ndo zita. Tozvitenda chaizvo saka parigeti titange ishopu ishi tozopedzisira kuseri. Rakamira sei basa pano pamuzika? Basa rekufamba zvakanaka. Kune munhu asingazivi nezvetunje yamakosi shops mungamuudze kuti chii? Tinomuudza kuti tinokurudzira kuti uyai mese neuwandu hwenyu muone zvakachipa kutengesa midziyo yakachipa straight. Midziyo yamunotengesa ndei? Tine makangu caps amuri kuona anenge ari 12 maoriginal anoita $8. Tinezve maultima sets ari 5 achiita $3.30. Tine madishi mahombe ma90 liter dishi amuri kuona rapa big dishes rinoita $3.30 rakadai kukura kuti vanhu vano zvinhu zvakawanda. Tine makapu ayo maclassic cup anoita $50 zvakare. Aiwa, tinotenda. Thank you so much. Munotengesa chii nechiwo muno? Tengesa zvakasiyana-siyana, melamine plates, makango cups kana maflask tinawo. Tinotenda maita basa. Munowanika papi pane vanhu vanenge vachida kuuya kutenga zvinhu zvakazara muno? Vanga Bindura pamusika. Vanhu vanotsvaka vachiti toda kuenda papi? Tunje yamakosi shop. Awa, tinotenda. Thank you so much. Ndo shop yedu number 3 yakafesa kumusika. Nofunga muri kungoona, as you can see, ndo yekango seti yese iripo makango chero nemaflask nemataipe eshe emaflask nemapoto aya ma3 piece kozotiwo ma5 piece anenge aripo zvakare nemawater glass. Aya ndiwo maplates atinoti mamelamines. Seti yapo yacho yakada kungofanana neyamuono. Aya ndiwo mabhasiketi edu iyo mabhasiketi ematambula emashiki. Then panapa panoitawo mastove ma2 plate nema1 plate. Ma2 plate nema1 plate. Sorry. Cooler box. Vakadzi zvemumusoro sinazvo zvakare. Vanofarira zvokurukwa-rukwa. Aya ndiwo atinoti maultima sets. Malanchi anenge ari munenge aringa ari 5 mune mamwe ari mukati. Ndiri kutaura nani? Muri kutaura naEoma Mashaya Mombe, wani wemember yeamakosi. Ndoshandira kumusika shopu yakatesa kumusika wamavegetable. Kutunje amakosi promotion yedu takatanga musi wa4 October. Munhu akatenga zvinhu zve$10 and above anonyora kuseri kwerisiti yake, achanga achinyora zita neseneme yake, onyora ID number, phone number, address, onyora zvakare kuti Tunje amakosi kuseri kwerisiti, okanda mubox redu ratichange tinaro. Tichange tichiwinisa vanhu musi wa 19. Unozoziva kuti risiti ndeyani? Tinoiziva kuburikidza nezita raanenge akanyora. Musi wa 19 December kana achinge awina anouya nechitupa chake kuti timeke sure kuti ndiye anenge awina zvinhu izvi. Promotion yedu tinoiita tichida kutenda vatengi vedu kushanda kwatakaita pamwe chete kubva gore richitanga kuamakosi kuti tsigira kwavanoita
kuti tisumukirewo pabasa redu. Saka papromotion uchanga uchiwiniswa mapoto, mablankets, makitchen neat, mawardrobe, matv, mafeni zvakangosiyana-siyana. Tichange ichitora vanhu 25 pashopu yega yega vachange vachiwiniswa. Saka vanenge vangoitawo laki, aiwa ukashayiwa unowanawo gore rinotevera. Zvakare vanenge vasingazive shopu idzi, mukangosvika pamusika munofunga mashopu acho akawanda, munokwanisa kuwana shopu yamunokwanisa kutenga. Kune midziyo yakachipa zvakare, munouya muchitenga tichitsigirana pabasa iri. Kunowanikwa zvakasiyana-siyana, midziyo yomba kunyanya madzimai yemutenge kuti mudzimai mudziyo. Tatenda. Pane zvamuda kuwedzera pazvotaurwa nasister? Ya, ndoda kungowedzera hangu kuti kune vachanyorera zviri kuhinwa nyange usipo unohina. Paunoisa phone number tinokufonera tikangotaura newe price yako tinokuchengetera. Hatisi kuti asipo hapo, tiri kuti aripo tinaye. Usipo uri kwauri koko ukangofonerwa ziva kuti zvako zvaita. Saka tiri kuti hemutenge kutunje amakosi muzviwanirewo mukana yekuzviwinira mudziyo mumba. Mapedza gore rese muchitipawo. Saka isi taakudzokerewo kune vatengi vedu kandiro kanoenda kunobva pamwe. Takuti aiwa tinokutendai sekupera kwegore, aiwa chibataiwo neapa. Aiwa ndofunga ndizvozvo. Tinotenda. Vakadzi vanenge venyaya vachawanike baba. Aiwa vanenge. Vachawanike. Taurayi. Baba ndakanga ndiri marara mamwe kuti zvakaoma kwazvifunda. Wati naye Mwari pane zvamaida kundiratidza iri. Asi chandaona mazhinji aMwari ka. Arimona kuti imi maita zvongotengesa mukadzi wenyu futi makamuwana mushopu. Iye zvezvivese mukuita zvebizinesi. Ndivazvona. Saka makapuwana nekandi pfungwa dzimwe chete. Ndakanga ndiri marara ekupedzisira chaiwo. Aiwa tinotenda Mwari. Saka makapuwana nekandi pfungwa dzimwe chete. Ndakanga ndiri marara ekupedzisira chaiwo. Vanonga kadai komenta wabuda pa YouTube. Pamurungu. Zvionekwa Mhanya uga. Semunhu nditiro basa we. Kwanza rambere watatu. Dinya ro. Kana wakora basi ndio hizo. Kupisa. Akazoda dzakati bindura. Ro mikenge. Nditi tanga kuti. Bangana. Anaka ine shop yatapinda ndo shop yedu number 1 ndo yekutanga yacho. Maseta apa chimurungoona nenge angoda kufana bati ingoti dikayo bati tinombozama oni patinokwanisa. Ndo shop ye number 1 yakatarisa musika wemabhazi. Vanonga kadai komenta wabuda pa YouTube. Pamurungu. Zvionekwa uga. Mhanya semunhu nditiro basa we. Kwanza rambere watatu. Dinya ro. Kana wakora basi ndio hizo. Kupisa. Akazoda dzakati bindura. Ro mikenge. Nditi tanga kuti. Bangana. Anaka Kanjani Zimbabwe enhle silapha koTunje amakosi sithengisa ama-water glass, imiganu, izinto ezithelekileyo kakhulu. Umtengo yangikhona iyathengeka, kuthengisa i-Ottoman set, lama tea set angikhona. Woza koTunje amakosi uzothenga izinto zakho zokucecisa ekitchen. Amakosi go. Setunje amakosi tinotengesa midziyo yakawanda. Macomforter arimo, ma-Ottoman big. Uyezve tine mabranches akawanda muno muZimbabwe. Kubulawayo tiriko, Marare tiriko, Kadoma tiriko. Midziyo yedu yakaderera. Tinotengesa midziyo yedu nemaprice pasi kumubereki wese anoda midziyo yedu uyaise madzimai kuti mudzimai mudziyo. Tatenda.